varume zvakuti kamutano mugwera achahwisisiki hanzi kugavhende complex kumusoro uko kune zvimateksi ndunga zvinochovha zvimapipi zvinochovha uko saka hanzi kune zvimota zvinenge zvahanzi kunzi zvabatwa here hanzi kune zvinonzi zvabatwa namasoja saka pakashata zvakamira wrong mukoma zvakutanga kurongeka manje government complex uko ndinda ndakatotakura vanhu vacho vakatoti dzokerai vamwe vacho vatofuna vachiti wangu nokuti kumanya kuno masoja atobata bata vanhu uko havasitombozikamwa ndevapi masoja Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanka kukuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana wachungwagara, waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tekuigirai, nyaya, irikupisa, nyaya irikunetsa nyaya ya Buda nipa gweru parikunzi. Panga pasina umiramushe, yanga iribata yawabata, hanzi pane masoja asvika, achimanyisa vanhu nekuruva vanhu pa gweru apo. This was in response to call yageza ye national stairway tisingaziye kuti zvanga zvakamira sei pane audio yatakuvigirai yemaitikiro aita chiitiko ichochi yatinoda kuti mungonzwa mwamatita zvamuri kufunga mucomment section. Ndofunga kune dzimwe nzvimbo kwanga wakanyarara muharare muri kunzi maCIO adeploywa nemanotebooks kuti awanikwa achino jota down mabusinesses ese akateerera call yageza yekuvhara mu first day rake 22 April redemo muri Zimbabwe. Anomira mushe dot mungonzwa audio yatakuigirai mwamatidza zvamuri kufunga mucomment section. varume zvakuti kamutano mugwera achahwisisiki hanzi kugavhende complex kumusoro uko kune zvimateksi ndunga zvinochovha zvimapipi zvinochovha uko saka hanzi kune zvimota zvinenge zvahanzi kunzi zvabatwa here hanzi kune zvinonzi zvabatwa namasoja saka pakashata zvakamira wrong mukoma zvakutanga kurongeka manje government complex uko ndinda ndakatotakura vanhu vacho vakatoti dzokerai vamwe vacho vatofuna vachiti wangu nokuti kumanya kuno masoja atobata bata vanhu uko havasitombozikamwa ndevapi masoja Ndofunga mungonzvira mega muri Zimbabwe zvanga zvisinamira mushe zvakare pane mareports abuda nekutungwiza along Seke Road kuri kunzi pane maZimbabweans anga ariko hanzi vawanikwa vachipisa matayi vachivhara marodzi manheru muri Zimbabwe. Tingazive kuti nyaya chokwadi here yamuri kuona iri apo yapostwa the Children of Zimbabwe War Veterans Association along with a video yamuri kuona matayi achipiswa matayi achibhenwa muri Zimbabwe. Mabuda the Children of Zimbabwe War Veterans Association vachitaura vachiti reports of burning tires in Chitungwiza Seke Road seem slowly entering in an era of a civil war. Usually there are two probable outcomes in the case. It's either someone will be charged with treason or will notice what happened to Gaddafi. Kozwa is watching. Ndo mabuditsiro aitwa nyaya iyi muri Zimbabwe the Children of Zimbabwe War Veterans Association. Tisingazive kuti munoiona sei. Mabuda zvakare vachitaura munyaya itika kubudiriro chitiko chaitika kuchibudiriro kurunzi pane 2 makombi apiswa kubudiriro. Vamwe vachibuda vachitaura ivo vachiti this was aligned to nyaya yageza muri Zimbabwe. The Children of Zimbabwe War Veterans Association vabuda vachitaura ivo vachiti rumor is saying 2 combis will set alight in budiriro early hours of today muri Zimbabwe. Tisingazive kuti nyaya chokwadi kana kuti asi kutaura kwatikuita zvinoomera mushe nyaya yeeko yeprotest yavageza yanetsa yavageza vakabuda vachitaura ivo vachiti next step yava kushandisirana futi hanzi pada violence yauda kushandiswa kuti vamunangagwa wangu achibviswa pachigaro chinzi panokuva kuita maconsequences kumacitizens. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya yetudziwo zvamuri kufunga mucomment section. Nehru akanaka muri Zimbabwe. Ndini Blessed Geza, Comrade Bombshell. Ndinokuborosai nemufaro mukuru chaizvo. Chokutanga ndoda kutendai muri Zimbabwe nemadairo amaita chikumbiro chedu chekuti mugare mudzimba. Shutdown yatakakumbira kuti iitike yabudirira chaizvo. Tinokutendai. Kune vashoma noda kwokumanikidzwa nevakuru vavo vekumabasa especially civil servants vakamanikidzwa kuti kana mukasauya kumabasa
munodzimwa mabasa. Tinokubirisai kuti Zimbabwe nedonzo ratiri kuda kurwisa iri rimwe chete. Tinogara muZimbabwe imwe chete, matambudziko atinosangana nawo mamwe chete. Musateerera zvese izvozvo. Kana tatizvo shutdown, garai kumba mese, because munhu wamuri kuteerera iyeye ndiye munhu atiri kuda kuti aende. Kana aenda munhu, magariro enyu achaimprova, masalaries enyu achaimprova. Saka toda kuti uyu munhu aende. Kuna avo vemashops, musabvuma kutyidzirwa. Takazwa kuti vamwe musika vainzi, tinokutorerai misika iyoyo. Hakuna munhu anokutorerai misika iyi. Hakuna munhu ane musika. Musika ndeye Zimbabwe. Saka hamutorerwi misika yenyu, ndeyenyu misika iyoyo. Saka garai kumba. Chandinokupirisa kuti mugare kumba ndechekuti pakurwisana kuchaitwa zvigananda izvi, zvimwe zvacho zvina mabodyguards ane futi, zvimwe zvacho zvakatsvagirwa mamesinari ane futi. Panokwanisa kuita exchange yefuti. Saka munobatwa inonzi crossfire. Saka iti garai kumba mese, tinoda kuchengetedza upenyu hwenyu. Tinoda kuti munyaso kuziva, takambotaura hedu zvikodzero zvokuti why tikubvira kuti paine shutdown. Amwe mareasons eshutdown, chekutanga, munhu ari kutungamira nyika anonzi Emmerson Mnangagwa. Hapana asingazvizivi, it's no longer a secret, kuti ava dhumudhumu dzaakutacha. Makazvionera mega kana zvaakaita kuVictoria Falls, kana zvokusaziva kuti munyika make national team yake haisi kutambira bhora muno, kana zvokuti hakuna treni iri pakati peHarare neBuluwayo, kana pakati peMutare neLibeira, asi iwewe uri mutungamiri wenyika. Zvotoratidza pachena kuti hatichatori zvakanaka pfungwa idzi. Saka saizvozvo Mnangagwa ane matsotsi kana kuti zvigananda zvakamupoteredza zviri kutora advantage yeudhumudhumu hwake. Vari kuba ufumi hwenyika yedu zvinonyadzisa. Ndosaka muchiona muchisangana nematambudziko ese amuinawo ekuti zveshuwa munhu anoshaika muhospitara hombe yakafanana neyakashayikira Pinjis, achishaya pedikila chaiyo. Munovaona varwere vedu vachirara pamafloor mumahospital mahombe akadaro, vamwe vachibatirwa namakadhibox, mari yose ichida kuzviganana. Ndikamutaurirai dzimwe mari dzacho dzakabiwa, ndichataura vashoma shoma. Vamwe vacho ndakataura kumazuva mashoma neakapfuura. Bandoda kutaurirai zvigananda zvihombe, mari yavakaba. Tina anozi kuda kwashe tagwirei, ari ega akaba 7 billion United States dollars. Tinouya pana wiki inochibvayo tsamba rafuta uyo ari kufamba achikutunyirai nemari dzenyu dzaari kuba. Pane nyaya yegwanda hapana asingaizivi.
yakaba 500 million US dollar achinzi arikuisa solar plant yacho namanje kana solar panel hakuna. Apa mkudaro panyaya yezek Zimbabwe Electoral Commission akabuda ne 800 million marandi toba ipapo akaba 540 million US through matenda aipuwa echitsotsi. Iye manje tinonza kuti akapuwa kuti matenda akawanda ekugadzira migwagwa. Iye hana kana greda kana 1 noda kuti anongopuwa tenda obhadharwa asina kuita basa racho. Tina Guamatanga ndiye Secretary for Finance akaba 800 million US dollars. Madiri ese anoitika munyika through government ndiye anofacilitator kuti zviganada zvikwanise kuba mari yenyu. Padiri rega rega anopuwa 10% yemari inofanira kubhadharwa. Tina anonzi Scott Sakupwanya akaba 840 million US pama gold taxes. Iye anenge achingonzi exporter gold yako kwaunoda vozogovana mari yacho namunangagwa. Vamwe vana kuexporta gold yavo vanonzi ndokuchaja 7%. Mari iyoyo vanogovana futi naEmmerson. Tina Katazo weValley Seeds akabawo 190 million. Right? Mutuli Mwe na Mangunja ndio vanenge vachifacilitator kubiwa kwemari yose. Saka muri yeZimbabwe zveshuwa zvinotsamwisa zvikuru kana mari yakadai ichibiwa mumakopazi ehurumende, muzvipatara musina mishonga, marodhi asikagadzirwi, masimu sevanzi edu asikapuwe mari yakakwana. Nyika ingasvika kupi tichibirwa mari nereti yakadai? Saka ndapota muri yeZimbabwe panyaya iyi yokuti Mnangagwa ngaende zvigananda ngazvisungwe, ngatibatanei. Isu vamwe venyu munongoonawo mazara yedu aya. We are in the afternoon of our lives. Wode atiri kurwa iyi tiri kuita kuti tisiyewo legacy. Tiri kurira imwe vechidiki kuti tikusiyirewo nyika yakanaka. Tikaregerera zvakadaiwo so tinokusiyirai deme renyika. Saka ngatibatanei muri yeZimbabwe. Munhu anonzi Emmerson Mnangagwa nezvigaranda zvake zvadataura izvi zvishoma. Zvigaranda zvadataura vakawanda masauti nawo. Ngatibatanei vanhu ava like we bring to book. Emmerson Mnangagwa abve pachigaro. Sekutaura kwandaita, upfumi huri kubiwa upfumi hweZimbabwe. Mahospital akushayiwa mishonga
mahospital eZimbabwe. Marodhi akaipa asingafambiki marodhi eZimbabwe. Saka kana tiita hondo iyi ihondo yevanhu yose yeZimbabwe, mwana wese weZimbabwe ngaazive kuti kuenda kwaMnangagwa nezvigaranda zvake kunonakira mhuri yose yeZimbabwe. Hakunakiri ZANU-PF, hakunakiri CCC, hakunakiri MDC, hakunakiri any party or any religion. Kotinakira tose. Because zvipatara zvatinopinda zvimwe chete. Government dzatinoshandira imwe chete. Masalari atinowana amwe chete. Saka ndinokumbirisai mhuri yeZimbabwe, ngatiitei hondo itakabatana semhuri imwe chete, toona kuti kubatana kwatakaita toenderera mberi nokuvaka nyika yedu yeZimbabwe takabatana semhuri imwe chete. Sekutaurirana kwatakaita, shutdown yedu chinangwa chayo ndichekuona kuti Emmerson Mnangagwa abuda pachigaro cheupresident, abuda mustatus, zvigananda zvake zvese zvabatwa zvapindwa mumajere. Saka nyaya iripo ndeyekuti shutdown yedu inoenderera mberi kusvikira taita achieve our goal. Saka musaora moyo, taakutaurira nyaya yekuti izvo panyaya dzechikafu, zvikafu zvinhu zvinokwanisa kupfuta muZimbabwe. Urongwa huripo hwokuti hamufe nenzara huchasviswa kwamunenge kunzvimbo dzenyu dzamunogara. Ndatenda mhuri yeZimbabwe, hondo yedu yokupisa Emmerson Mnangagwa ngaende mberi.